makanaka, ngoni dzenyu dzinogara nokusingaperi. Ndosaka tichimba makanaka semangwanani, munopenya kukunda zuva. Makanaka semangwanani, tenzi wedu na mambo, kunaka kwenyu nerudo, zinotipaza moyo. Mimi makanaka semangwanani, munopenya kukunda zuva. Pakuya kwenyu tenzi, hilo ridima richa parazwa. Mimi makanaka semangwanani, munopenya kukunda zuva. Pakuya kwenyu tenzi, hilo ridima richa parazwa. Tichazopiwa zirehema, tichapiwa umambo, tichatonga nemwimamo, kwechururu chemakore. Mimi makanaka semangwanani, munopenya kukunda zuva. Pakuya kwenyu tenzi, hilo ridima richa parazwa. Makanaka semangwanani, munopenya kukunda zuva. Pakuya kwenyu tenzi, hilo ridima richa parazwa. Hilo ridima richa parazwa. Hilo ridima richa parazwa. Tinokukwazisai mhuri yeEast Zimbabwe Conference pamutambo wematumba unoitwa mukati memhepo iri kunzi ndiyo virtual camp meeting. Toda kuimba nekutenda vazhinji tanga takamira rusando irworwu mukati memangwananano pamusangano neservice yedu yenguva ino. Tichange tichiwana maridzo yedu yakaropafadzwa kubva kuna Pastor Trust Mukwada, ndo vatumwa naMwari kuti vataure nesu nemutoo unodiwa naMwari. Ngatidzorei hope tinamatire service yedu yakutanga iko zvino. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nokuti hapana pamakaunganidza vana venyu mukashaya shoko navo. Taurai nesu nenzira yamunoda, mutipo chipo chikuru chekutendeuka nekurarama sezvamunoda. Muzita raJesu tinonamata, amen. Ndinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Faro wangu mukati menguva ino kuvaone mukana uyo kutaura kwamuri vateereri mose
kwese kwamungadai muri patiri kuerenga mukati mebhaibheri tigonzwa kutaura kwaMwari tagotibatsira nekutisimbisa mukati meupenyu hwedu hwechikristu. Saka mukati menguva ino dakudzidza chidzidzo chiri kuna John chapter 11 ndokwatinenge tiri kudzidza mukati mezuva ranhasi. Ndichaverenga kubva paverse 1. Inoti, mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Razaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Martha. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Razaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikanwa nemi unorwara. Jesu akati azvinzwa akati, kurwara uku hakuzi kwokufa, asi kuti Mwari akudzwe nomwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Bethany kakanga kari kagrowth point, kakanga kasiri kure zvakanyanya neguta reJerusarema, zvekuti kubva kuJerusarema kuenda kuBethany rwendo rwaifambika netsoka. Ende mukati mekaguta aka ndo makanga muchigara imwe mhuri isingataurwi wabereki but wana chete. Ende zvisinei chimiro chemhuri iyi, tinoona kuti wana wakanga waumba ukama hwakanaka naJesu, zvakadaro zvekuti Jesu aiti kana achinge aneta nekudzidzisa mukati mabasa ake nezvese zvaaiswera achiita, kumba kwainzwa akadekara nekusununguka kwaiwe kwana Maria. Dakutaura pfungwa iyi kuti tione ukama hwakanga huri pakati paJesu nemhuri iyi. Ende Jesu paaifamba aisafamba ari ega, aifamba nevadzidzi wake 12, kuraizvo kuti vanhu 13 vaibikirwa chikafu chavaidya vachiguta, but Mary naMartha vachizviita izvi wakasununguka vasingagunun'uni. Zviri kuratidza ukama hwakanga huri pakati paJesu nevanawa. Pati zvisinei zvese izvo zvatingacherechedza zveukama pakati paJesu nemhuri iyi, tiri kunzwa Bhaibheri riri kutaura kuti rimwe zuva Razaro wakarwara. Saka mukati meupenyu semaKristu hazvina basa kuti richamwaridza Jesu, nhamo namatambudziko zvinogona kutiwira mukati mekurarama, nekuti Razaro yakanga iri best friend yaJesu, asi zvakadaro wakarwara. Pati izvi matambudziko paanotiwira mukati mekurarama harisi dambudziko, chiri kutsvagwa ndivana baba navana mai, wakomana nevasikana. Patinowirwa nezvinotiwira tine ukama naJesu kuti tiite sezvakaitwa nehanzvadzi dzaRazaro. Pakuti kudini? Bhaibheri rati iro Mary naMartha pawakaona kuti hanzvadzi yavo Lazarasi yarwara, wakatumira shoko kuna Jesu wachimuzivisa, wachimuudza pamusoro peurwere hwaRazaro. Ndosaka muimbi wekwedu achiimba, unoneta mwoyo wako here? Zvonzi muudze Jesu. Unosuwa neurombo here? Muudze Jesu. Saka matambudziko ese atinosangana nawo mukati mepasi rino, chikuru chinokosha hakusi kuti izvo zvatiwira, asi ngatidzidze kuudza Jesu matambudziko edu mukati mekurarama. Ende pamazuva aya kwakusina mafoni sezvazvingawa mumazuva ano atiri kurarama. Saka kwakatotumwa nhume kuenda kuna Jesu kundomuzivisa pamusoro peurwere hwaRazaro. Ende yakasvika, Jesu agashira shoko iri. Wadzidzi pawakanga waripo waifungidzira kuti pamwe Jesu aifanira kuzokurumidza kuekta nemhaka yeukama hwakanga huripo pakati pavo nemhuri iyi. Pati Jesu ati anzwa pamusoro pekurwara kwaRazaro, ati iye, kurwara uku hakuzi kwekufa, asi ndekwekuti Mwari akudzwe nemwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Saka mukati meupenyu hwechikristu, nhamo namatambudziko zvinotiwira hazviitiki nemhaka kuti Mwari haana hanya nesu, Mwari watiseka, Mwari watisiya. Pati kune zvakawanda zvaanotendera kuitika zvichingoitirwa bedzi kuti zita rake rikudzwe, sekucherechedza kwataita pavhesi ya4. Pati da kuti tione imwe pfungwa, vhesi 6 na7 inoti iyo, zvino akati anzwa kuti unorwara, akambogara mazuva 2 paakanga ari. Shure kwaizvozvo akati kuvadzidzi wake, hendeizve Judhia. Jesu agashira shoko rekurwara kwaRazaro. Bhaibheri riri kutsanangura kuti pachinzvimbo chekuti aekte nekukasika nekuda kweukama hwakanga huri pakati paJesu nemhuri iyi, Bhaibheri rati wakati anzwa kuti unorwara Razaro, ndokugara paakanga ari
mazuva mairi. Muupenyu hwechikristu kana paine nguva inorwadza yekuti kana tikasangwarira wakawanda wedu ndo patinohedhukira, mazuva mairi aJesu paanoramba ari paari, but isi tiri kutarisira kuti auye nekukurumidza kutirwira mumatambudziko edu, but iye obva aita sekunge hapana chanzwa. Saka mukati meupenyu hwechikristu hakuna munhu asina 2 days dzake, ende ipapapa tikasangwarira ndo patinogona kurasa kutenda chifungidzira kuti Mwari atiseka. Saka mukati meupenyu ngatingwarire mazuva mairi aJesu paanoramba ari paari, isi tasvitsa matambudziko edu kwaari. Sekunge zvisina kukwana, Bhaibheri rati iro agara paakanga ari mazuva mairi, paakapera ndo paakatobva ataura nevadzidzi wake akati, hendei kuJudhiya. Now Judhiya kwanga kune Bethani, Jesu akanga ari kutonyanyisa kuenda kure neBhethani. Kana paine chinhu chakavhiringidza wadzidzi, wana Pita wakanga wasinganonoki kufunga nekuita madecision, wakatotanga kutaurirana kuti varume, kana Razaro abatwa nekuseri kwemaoko sezvaita izvi, ini handifungi kuti nefuture nemurume uyu. Saka ini ndega ndibva ndakuudzai, kana zvaJesu zvaramba, ini kuhowe ndinodzoka, nemhaka yekuti wakanga waona zvakanga zvaitwa Razaro pakurwara kwake, ende kuJudhiya kwakatoendwa. Saka kana ukasahedhuka pamazuva mairi aJesu paanoramba ari paari, uri kutarisira kuti apindire nekukasika pamwe tiri kutsanya nekunamata, ngwarira unohedhuka paanoenda kuJudhiya. Kangani mukati meupenyu hwechikristu pazvinoita sekunge minamato yedu hameno mairi kuperera murufu, nekuti Mwari watiri kunamata nekukumbira kwaari kuti atirwire nekutibatsira anoita seakanyarara. Akawanda vamwe wakapedza zvikoro wari kutarisira kuti wachawana mabasa, asi Jesu ndokuramba ari paari mazuva mairi. Paakapera pachinhu chekuti akurumidze kutirwira, akatopfuurira mberi nebasa achienda kuJudhiya. Saka ndonguva inofanira kungwaririrwa iyoyo, kuti mhinduro dzatinoda muminamato yedu dzinogona kusauya nenguva yatiri kutarisira. Saka ipapo panoda kutivira nekutsungirira sekucherechedza kwatiri kuita mumaitiro aJesu. Ende hakuna chinhu chakaipa muupenyu hwechikristu sekuona kuti wakuuniswa naJesu, nekuti zvaitarisira kuti akuitire musimba rake guru saMwari obva arega kuzviita. Ende zvinotofungidzirwa nevanyori kuti panguva iyi Jesu paari kuenda kuJudhiya, Razaro ndo paakatoita wesi akafa. Akuona pfungwa iyi kuti Maria naMartha pauri kuona zvese zviri kuitika, chii chakanga chiri mupfungwa dzavo. Saka muupenyu hwechikristu chinorwadza zviri nane dzimwe nguva kudhisapoindwa nevanhu vekuchechi pakudhisapoindwa naJesu, nekuti kune kusina kwekutizira. Patindo zvatiri kuona Jesu zvaari kuita kuna Mary naMartha munguva dzekurwarirwa nehanzvadzi yavo imwe chete, ikatosvikira pakufa. Ende da tione pavhesi ya 11 kusvikira pavhesi ya 15 pane pfungwa dziripo dzanoda kuti tione zvinoitika munhoroondo yenyaya yatiri kuerenga. Vhesi 11 inoti, ndizvozvo zvaakareva akazoti kwaari, Razaro hama yedu wavata, asi ndinoenda kuti ndimumutse pahope. Zvino vadzidzi vakati kwaari, Ishe, kana achivata uchanaya. Jesu akanga areva kufa kwake, asi iwo akanga wachiti unoreva kuvata hope. Ipapo Jesu akavaudza pachena, Razaro wafa. Ndinofara nokuda kwenyu, kuti ndakanga ndisipo kuti mugotenda, asi zvino hendei kwaari. Now Bhaibheri riri kuratidza kuti kuJudhiya kuya kwaendwa zveshuwa, ende basa riri kuitwa samazuva ose, but pasina imwe nhume yechipiri iri kuzotumwa futi naMary naMartha kuzivisa Jesu pamusoro pekondisheni yakanga yana Razaro, nekuti Bhaibheri rinongotaura shoko rimwe chete riri kutumirwa kuna Jesu rekurwara kwaRazaro. But from nowhere, pasina akanga auya paari, Jesu ari kuti kuvadzidzi, Razaro hama yedu wavata. Zvakafungidzirwa navadzidzi pakataurwa shoko iri, wakafungidzira kuti karwariro kanga kari kuita Razaro anga akadzimbikana zvakadaro zvekuti chero usiku hope dzanga dzisingabati. Saka Jesu paari kuti avata, waitofungidzira kuti ari kuimprova, saka usiku wapfuurawo ambobatwawo nehope. Jesu akaona kuti havana kunzwisisa chirahwe ichi, akaudza pachena kuti Razaro hama yedu wafa. Mubvunzo wangu ndewekuti
akanga audza Jesu kuti Razaro wafa, yeti kusina munhu akanga auya kwaari ndiani? Da kundikudzei hama dzinodikanwa kuti zvisinei kuti Jesu akanga asiko physically kuBethany, but zvese zvakanga zviri kuitika aiziva. Saka chero mukati meupenyu hwekunamata hazvisi zvirunga mutauro zvinoita kuti Mwari anzwe kukumbira kwedu nekutibatsira matambudziko edu, nekuti tisati tataura agara anoziva. Hazvina kuda kuti atumirwe nhume kuti azive kuti Razaro wafa, nekuti wakazviziva nekuti anoona ndiMwari. Ndizvo zvimwe chete nemukati meupenyu hwatinorarama, mumatambudziko akasiyana-siyana atinosangana nawo. Pamwe tofungidzira kuti hatisi kunyanyisa kunamata, ndosaka Mwari asiri kutinzwa. Pachero tisati takumbira, tisati tanamata, Mwari anoziva. Sekuziva kwakaita zvakanga zvoitika kuna Razaro, ndo maziro anoita neupenyu hwedu nezvinotiwira pakurarama. Ndiye Mwari watinonamata, anoziva. Kungomuudza kungoita kuti pazvinoitika credit tinoipa kwaari kuti ndiMwari uya watakakumbira azviita. Pati ndafarira pfungwa iri kutaurwa kuti Jesu avaudza pachena kuti Razaro wafa, anoti ndinofara nekuda kwenyu kuti izvi zvaitika ndisipo kuti imi mugotenda. Pfungwa iyi iri kuratidza kuti Jesu paari kutendera kurwara nekufa kwaRazaro yakanga isiri mistake, kana kuti hazvina kuitika nemhaka kuti iye Jesu akanga asina hanya, but ari kuratidza sekuti akanga ane chinangwa nazvo. Ndosaka ari kuti ndinofara nekuda kwenyu kuti izvi zvaitika ndisipo kuti mugotenda. Saka muupenyu kune zvinotenderwa naMwari kuti zviitike, asi achida kutidzidzisa kutenda, achida kutidzidzisa zvidzidzo zvinotibatsira mukati meupenyu hwechiKristu. Saka izvozvo ndizvo zvatinofanira kucherechedza mukati meupenyu, mukati mekurarama sevana vaMwari, kuti hakuna chinoitika chekuti ndiMwari asina hanya. Ndinotofungidzira kuti upenyu hwechiKristu, maitiro aMwari akafanana nemunhu anotamba tsoro yedraft. Ukasangana nemadhara anogona nyasotamba tsoro iyi, pamba pacho unowanzwa rutamba zvakanaka, wozomunzwa mumwe akuti give, ofungidzira kuti watamba nefudza risingazivi, obva kuti bo kubaya, okuti futi give woti bo kubaya. Panoti give kechitatu unonzwa akudaidzira kuti bobo, but bobo yacho yauya nemhaka yei, yauya kuburikidza nekupira. Saka chii chakanga chiri kuitika munyaya iyi yatiri kuerenga? Yamboita sekuti Jesu haana hanya nekuti atendera kuti shamwari yake Razaro arware, ende sekunge zvisina kukwana Razaro akatofa. Kawerenga pfungwa iyi inoratidza kuti mumazuva akanga apfuura Jesu akambenge amutsa mukunda waJairosi, ende akamumutsa achangofa, then ndokubva asvika akaita miracle yekumumutsa. Vanhu vakanga varipo havana kutenda kuti Zveshuwa mukunda waJairosi akanga afa. Akasvika akati talita kumi, mukunda muka. Saka vanhu vakanga varipo vakati imi musazonyeperwa, hakuna ane simba rekumutsa wakafa. Uyu anga ari mukoma uyu wakasatenda kuti Jesu ane simba rekumutsa wakafa. Saka ndo paakutendera shamwari yake Razaro kuti arware nekufa. Ende paari kutendera izvi kuti zviitike, anoda kubatsira vaJudha pamwe chete nevadzidzi vake, nekuti paizodzokera kudenga musengo waevhangeri waisara uri pamapfudzi avadzidzi ava. Saka waida kusiwa wanyatsogadzirwa kuti basa revhangeri rirege kufira mukati memaoko avo, uye kereke yaMwari isakundwa namasuo eHadhesi. Ndosaka ataura statement yekuti ndinofara nekuda kwenyu kuti izvi zvaitika ndisipo kuti imi mugotenda. Saka upenyu hwechiKristu dai taimbotorwa kupinzwa muofisi yaMwari, ndinofunga kuti hatigoni kumurarama, nekuti panguva iyi Jesu paari kufanira kuatenda Razaro ari kurwara, ndongwa imwe chiteyo yaada kubatsira nekusimbisa wadzidzi vari kusara achizopedzisa basa iye adzokera kudenga. Saka zvinhu zvaifanira kuti zviitwe panguva 1, but Jesu akanga ari munhu panguva iyi. Taimbofunga kuti tomboti pauri ipapo iwewe muteereri ndiwe Mwari, minamato yese inonamatwa pasi pezuva inounzwa kwauri. Toti musi uyu shumba yamuka payanga yakarara ndokuita munamato kuna Mwari kureva iwe chiti Mwari da kukutendai kuti mandichengeta mukati meusiku, mandimutsa ndaakupinda mukati mesango kundotsvaka zvekudya zvangu, pandichasangana nemhuka dzakafanana mhembwe, nhoro nezvimwe zvakadaro, ndipewo simba rekumhanyisa kuti ndigone kubata. Panguva imwe chete pairi kunamata, nhoro yamukawo payanga irere iri kunamata, da kukutendai kuti Mwari mandichengeta mukati meusiku, mukatimutsa,
mukati mesango ratakufamba iri mune zvikara zvinorura zvakafanana na shumba. Kana zvingaitika kuti asangana, ndipewo simba rekutiza kuti ndirege kubatwa. Amen. Dai uri Mwari waipindura munamato wangu. Ukapindura munamato weshumba, nhoro yoti Mwari mandiregerera. Ukapindura munamato wenhoro, shumba yoti Mwari mandiswedza nenzara. Saka zvinongoda bedzi humwari kuziva zvekuita. Kana atendera kuti nhoro idyiwe, pati zvichiitwa naMwari ndo zviri best. Kana atendera kuti shumba iswere nenzara, ndo zviri right. Saka ndo zviri kufanana nemunya iyi yatiri kuerenga. Saka ane zvaaida kugadzirisa zvakanga zvaitika. Ende kuchiJudha kwaitendwa kuti munhu kuti anze anyatsofa kuti ifi zvaida at least 4 days. Then kana pakazoitika miracle after 4 days, iye aita miracle ane simba. Ndo saka muri kuona kuti Jesu haasi kungosvika Lazaro achangofa kuti amumutse, akatanga aita kuti papere mazuva mana, nekuti arikuda kusangana navaJudha palevel yavo nekuvabatsira kutenda kuti Jesu wakanga ari Mesiyasi. Ndo pfungwa iyi yatiri kuona Jesu yaari kuti ndinofara nekuda kwenyu kuti zvaitika ndisipo kuti mugotenda. Saka kune zvinhu zvakawanda Mwari zvaanotendera kuitika mukati mekurarama kwedu, but achida kutidzidzisa kutenda. Mumusangano wedu theme yedu iri kutaura pamusoro pekutenda kunokurira. Saka kuti tidzidze kutenda kunokurira, dzimwe nguva zvinoda kuti wana Lazaro wedu watange warwara nekufa. Tomboita songe Jesu atirasa nekutirega, achitisiya tiri tega, but achida kutidzidzisa kutenda. Ndo zviri kutaurwa pavhesi ya 15. Paanozosvika pavhesi 17 inoti, zvino Jesu wakati achisvika, akamuwana atova mubwiro mazuva mana. Munhu kana achinge afa ane mazuva mana, yatoo condition yekuti awora, akunuhwa. Saka it's a state of hopelessness and hopelessness. But ipapo muchimiro chakadaro, Jesu ndo paakuti ngatichienda. Nemhaka yei? Nekuti zvinogona kuonekwa sekuti zvaora, zvakunuhwa, hazvisina tariro. Idzodzo dzaora dzakunuhwa, Jesu ndo dzaanospecialize nadzo. Saka na Jesu akagona kusvika, akadzosa Lazaro pakati pevapenyu. There is hope in Jesus. Hakuna situation inonzi naMwari iyi haichaiti. Nekuti Lazaro akanga ane mazuva mana, asi akadzoswa pakati pevapenyu. Saka akagona kudzoswa pakati pevapenyu, hazvina basa angava makore mangani pamwe tiri muurwere, hazvina basa angava makore mangani tiri kushaiwa mabasa, tiri mumatambudziko pamwe atakapedzisira tagashira kuti iri rato dambudziko reupenyu hwangu. Kana Lazaro akagona kudzoswa pakati pevapenyu, then hakuna chinonzi ichi naMwari hachiiti. Chinongodiwa bedzi ngatigone kutivira nekutsungirira pamwe chete nekusarasikirwa netariro nekutenda maari zvisine zvinotivira pakurarama, nekuti nyaya iyi ida kutidzidzisa kuti tisarasikirwa nekutenda muna Jesu sekucherechedza kwatiri kuita. Pandida kundipo kutorai zvishoma kuti nguva iyoyo situation iyi haizi yakajairika. Tiri kuda kufunga kuti Mary naMartha pawakanga wari kuchema wari panhamo yehanzvadzi yavo imwe chete, wachichema nekuchema kunorwadza mwoyo, waichema uchiti kudini? Chimwe chawakanga wachichema ndi Jesu kuti matirasisa. Wachitoti inga vanhu takakubikirai mapetizi negluten. Chatakatadza chii? Nhasi takukuudzai pamusoro pekurwara kwehanzvadzi yedu maakuramba makanyarara. Wakanga waya kunhamo wachibata maoko, wanosvika wakambobvunza. Saka uya Jesu anonzi ane simba rekurapa, ane mamiracles akawanda ari kuita, makanga mamuudza here pamusoro pekurwara kwemukomana, nekuti nomuona ari pano kakawanda. Wakati takamuudza pati haana kuuya. Takada kukukuudzai imimi kuti zvimacheche zvamuda kungojoina izvi hamuna kwamuri kuenda, honekwa zvaakusvika. Pati zvanga zviri kuitika zvanga zvisingarewi kuti Jesu akanga asina hanya, ane zvaakanga ari kuzviitira. Saka paakazosvika, da kuti tiipedze nekutarisa vhesi ya 39 nevhesi 40, chapter 11 iyoyo inotiyo. Jesu akati, bvisai ibwe. Martha hanzvadzi wakafa akati kwaari, Ishe, wotonhuhwa zvino, nokuti wava namazuva mana okufa kwake. Jesu akati kwaari, handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari? Saka paazomutsa Lazaro waenda kuguva, anoti bvisai ibwe. Hanzvadzi yemufi ikati akutonhuhwa uyu. Jesu ndo panoti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari. Saka pfungwa iyi iri kutitaura pamusoro
pekutenda kunokurira kunoita kuti tione kubwinya kwaMwari. Pati kubwinya kwaMwari kuburikidza nekutenda kwedu hakuoneki zvinhu zviri right. Zvinoda kuti timbosvika pakaoma pekuti pamwe tinombosara tisina tariro, toona senge Mwari atirega tiri tega, toona senge minamato yedu haisi kupindurwa, toona senge hatichagashiriki pamberi paMwari. Munguva dzakadaro tikaramba tichiona Mwari ari Mwari, izvozvo ndo zvinotsvagwa kuti tinyanyise kuona kubwinya kwaMwari, sekutaura kwaita vhesi. Razaro akatozomuswa akadzoswa pakati pevapenyu. Neweya waJudha wakanga wasina kutenda pakumuswa kwemukunda waJairasi, panguva iyi wakatenda kuti zviro kwazvo Jesu ndi Mesiyasi. But pazviri kuoneka Mwari anga ane situation yaakanga atendera kuti vana Maria wapinde mukati mayo, but ada kudzidzisa wose wakanga wakapoteredza kuti wazive kuti Mwari ndiani. Saka upenyu chiKristu, kutungamirira kwaMwari, hazviro kuti zvinhu zvinofanira kungofamba muchechetere mukati menguva dzose. Saka patinowirwa nanhama namatambudziko, zvinokosha kuti tisiye Mwari achiri pachigaro chake saMwari mukati mekurarama kwedu, timupo chinzvimbo chake mukati mehana dzedu, tirege kurasikirwa netariro zvisinei zvinogona kutivira mukati mekurarama. Nekuti kana Razaro akagona kudzoswa pakati pevapenyu, yako ndiye yakaita sei? Yaungafungidzira kuti Jesu haachaigoni? Ingadai here yasvika pachimiro ichi chakanga chana Razaro? Kana isati yasvika ichi yakanaka, Jesu anogona kuigadzirisa. Tariro yedu muna Jesu nekutenda kwedu Mwari ngakurege kupwa kana kupera, asi kurambe kuchivandudzwa nekusimbiswa, zvisine kuti hapasina tariro idzodzo Jesu ndo dzaanoda. Saka ndo zviri kutsvagwa mukati meupenyu hwedu, ndo zviri kutsvagwa mukati mekurarama kwedu. Kana tazvigona izvozvo, Mwari anotibatsira nekutiitira zvakanaka. Saka mukati menguva ino ndoda kuva nenguva yekunamata vamwe wakanga wapererwa netariro mukati meupenyu hwavo, wari kufungidzira kuti zvakona, watogashira kuti iri radambudziko kweupenyu hwese. But Jesu kudzosa kwake Razaro pakati pevapenyu ari kungoratidza kuti neyako mudikani situation ichine tariro muna Jesu. Ngativhare maso edu mumunamato. Baba wedu anoera vari kudenga, toda kukutendai nechidzo ichi chatadzidza chekurwara nekufa kwaRazaro. But muri makanga mazvitendera kuda kutidzidzisa kuti tirege kurasikirwa netariro pane zvinotiwira mukati meupenyu huno. Namwe nematambudziko zvinombowanda, pamwe tosara tiri pakona zvakadaro zvekuti tariro yese panenge pasina. Asi maita hii nekutaura nesu mukati menguva ino. Kana Razaro makagona kumudzosa pakati pevapenyu, there is hope in Jesus. Hapana situation inonzi iyi haichaiti. Munogona kumutsa zvafa, zvaora, zvakunuwa. Ndo zvatakukumbirawo kuti murangarire mai avo, baba avo, hanzvadzi iyo namukoma avo, muvabatsire musituation yavo nekuvarwira kuti renyu zita rikudzwe nekurumbidzwa mukati mekurarama kwedu. Maita ishe kudenga nekunzwa kunamata kwedu kwataita chipota nezita raJesu anogarira kusingaperi. Amen. Kurunzirwa mbisi yese wakatitenderedza, mangwanani, masikati nepanguva dzeusiku, pamabasa misi yese apo tinozorora, tozonyatsa kuzviziva gare gare.
tikaparadzana nyangwe tiri pamwepo ngatigwinye kuramba tatigokunda murunzi rukristu jesu wakadzidza kuti torakokosha tozonyatsa kuziziva gare Zema